mukomana anonzi General Chiwenga aiwa pochizoita chishamiso chavhundutsa vanhu kuzara nezuro panoonekwa kuti at the point mukomana apa aideliver his own speech. Aiwa vakomana hatsana kambona zvakadaro akuti tumashoko anobuda chitobva pana Pano kumuna macherocheros nevhidhiyo raanouya chiposta paedo pavo. Tinoti aiwa vp aiwa mike yavo kana maspeakers avo anodhiswa volume zvokuti vaingotaura zvavo pana kana munhu aimbovanzwa vachazama kuti vakomana vaangirise volume pana pana munhu akambovatera. Saka mira mashoko amuda nyogwa panapa nevakomana majarajeros atoona kuti mashoko aiwa ekujamuka, atoona kuti vanouya vachitosvora pamwe chete vatungamiri vacho not vasubscribe like atondapera tichipinda kunyara chiti Chiwenga's reading has been improving tremendously and he has remained original compared to ed. Anochinyora mamwe mashoko atoona aiwa haiti kuti verenge panapa anoona kuti ari kuuya achisvibisa zita remutungamiri wenyika. Tinoendera mberi achitangira paanoti to sabotage Chiwenga's speech they are tempered with the communication system. His speech was not audible and people started complaining. Ndo mashoko anoyataura panapa achiti aiwa when he was delivering his speech kunotoonekwa kuti vamwe vese pamba vachidhilivha vachiita mabandira vachifara vachiita sei aiwa mashoko akanyatsa kunzwika but at the point in time vanongonekwa vp vachingoficha vachingosvika vada kuita speech yavo vanhu ndokutoona maspika atodhiswa volume vanhu hapana kana chava kutonzwa ivo vachingorambawo vachingoenda aiwa chiitiko chikanzwisa tsitsi vanyatsa kuona kuti aiwa vakomana vari pahondo vari pafight vakomana apa vari struggle for power vari paconquest. Tonze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi chatiri kuona kuti aiwa chiitiko chiri kushamisa vanhu munyika yeZimbabwe zvokuti tinoona kuti vanhu havana kana chikuita vari kungoona havana kana chiinput yavanoisa kana any control yavangaisa to this occurrence. Tonze mafunguro enyu pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.